Makadi muri yeZimbabwe makadi. Mati? Aiwa pandakatanga kutaura nawo ndatokwarari. Tingofara pamwe chete. Kuita noise. Tingofara tiri pamwe chete because I'm so happy, I'm so excited, you know. I'm excited. I've got my sister behind me. Can you come here? And I've got my sister from Australia. So don't go to far up my sister. Don't go back door. I'm not going to tell you. Just later, my sister. Baburu kandege so ndiri kufara. Unongoziva kuti kana waingirwa neweropa unonzwa uchingofara uchingodekara. So by now ndavachungura tiri muSheraton. Tiri kuchungurana tiri muSheraton nesister yangu with my brother from Australia as well. My sister from South Africa. Akondoka last one come. So I've got my family here. Please let's share. Atishare. Chimbotaura munyumwenyu pamusoro pehama dzinenge dzaungana kudai. Atishare. Nandi munongoziva ungoti zvinongonakidzawo so kana uine weukama hwako uchingofara nehama dzako. My sister ari kuwanza makuhwa saka amungomona pesi yake ari kuwanza makuhwa too much because ari kungotangirwa achingopa vanhu zvinhu mapresent tanzwa nemapresent arikungosiraya. My sister, can you lift this bag for me? Zibhegi randaigirwa rakazara nguo iyi. Monzi Jilimba imbochenawo. Saka ndikufara. Apa ndamboitirwawo kaminyu kandatopedza kudya mufunge. Kaminyu. Ndatozoramba zvinodhaka. Yata zvinana mawaini bodo. Aiwa. Tarisa yakuwanda, arikungohwanda. My sister varikungohwanda ne. Ndaita munhu anonyepera. Ingatombotaura. Unonyepa. Vari kuwanda here vanhu vedu? 104 now. Hey, how are you people? How are you? I'm enjoying with my sister from Australia. Ndiri kufara singatomboita maparcels hobo. Aiwa kunzwa kufara zvokufara zviya farai neni mani. Faraiwo neni mani. Faraiwo neni. Ani vamwe vakomana nevasikana vari kutoita majelasi. Vari kuramba vari kungoita majelasi kukoti sei Amai Jilimba vatumirwa zvinhu zvakavaundidzirwa zvinhu mabhegi akawanda kudai. Isusu tisina kupiwa nai. Saka zvinoitawo here hazvinyatsoita. Vari kujelasa. Muri sei. I'm so happy. Faraiwo neni mufunge.
Zifoni manje randaegirwa irika. Zifoni irika ndo latest rachona. Saka handingambokuratidzai kana kukudza zita racho nokuti zifoni rinonzi zifoni. Oh, uya come my sister. Come and share with people. She's coming. I'm happy. I'm so excited. I'm excited. Banga mpanga. Laura Mkwate says Dimore say can't sleep ndisina kuona skip train chiri kudara zvai. Laura Mkwate Uri say, how are you, Laura? Yeah, share with me. My happiness is just too much, Today I'm so happy. I'm happy. How are you, my sister? She say. Lizzie Gwatizo says, how are you, Mama? I'm good, Lizzie. How are you, Lizzie? Are you enjoying as me? Kufara ni moyo wangu wakangozara ni mafaro nai. Kufara. To meet my family. Yvonne Maganga says zifoni rebasa ufunge mpanga. James Mutukumira says, hello Mama Jili, munotinakidza mfungi. Aiwa, thank you so much. How are you? Click the add button so that you can interact with Amai Jilimba. Okay. With my brother from Australia as well. I'm so happy. I'm so excited. I'm excited, guys. I'm excited. Yeah? What? Hello. Yes, Amai Jilimba. How are you? Mufunge, I'm so happy to talk to you live. I'm in Frankfurt. Thank you. I'm in Germany. I'm so excited. I've got my sister here. So how are you, my sister? I'm fine. Thank you, Amai Jilimba. Thank you for the work you're doing, entertaining us. Thank you so much. Where are you? I'm in Germany. I'm in Frankfurt. In where? I'm in Frankfurt. I can't hear you. There's a lot of noise there. Germany. Yes. How is Germany? Great. Yeah, Amai Jilimba. I'm off today. Thank you very much. Oh, you're welcome. Yeah, just relaxing it. Yeah. You are relaxing. I'm that's great.